tinokutambirai zvakare pa What News 24 apo tichitarisa nyaya yemadouble candidates eku Triple C apo tichitarisa nyaya umwe one of the double candidates akanga ari kunzvimbo Harare South uyo akanga ari kunzi ndemumwe wevamwe vakanga vakaforja masignatures vakaenda kundozviisa pa Triple C vachimirira sema MPs zviri kunzi vanhu ava vabatwa nevanhu nemacitizens ndo vaenda navo kumapurisa kuti vange vachisungwa vanhu ava kutaura kuno vava mumaoko emapurisa vari kubvunzwa kuti makaiwana kupi mari yekunge muchienda kunomination court uye masignatures vakamawana sei zviri kuratidza kuti vanhu ava havasi kutombozikanwa kuTriple C havana linki havana chinei nezvekuita neTriple C asi vakawanikwa vachindofaira vachimira sema MPs eTriple C zviri kufungidzirwa kuti vanhu ava vakatumwa nemusangano weZANU PF zviri kufungidzirwa kunzi vakashanda neinonzi FAZ iyo inonzi ndiyo yakanyanya kupindira uye ndiyo yakanyanya kukonzeresa panyaya dzemadouble candidates akaitika kuTriple C kutaura kuno varume ava vatova mumaoko emapurisa vaendwa navo tichakupai zvizere pane zvichaitika pamberi.